Aiwa, tichida kukutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yenyu yamunoramba muchitipa. Nhasi tiri kunoku kuZengeza 1 kuchitungwiza. Hanzi chawira umwe chawira tose, dambudziko rikawira umwe rine ratiwira tose. Pano ndakagara namama nemwanasikana asiri kunzwa zvakanaka. Vatoda kuti tinge tinokurukura nawo machallenges avainawo kutaura kuno kuti ndeapi. Mama makadenyu? Ndinofara makadi zvenyu? Tiri nani. Mama ndichangotaura nemi, hatisi kuda kuti tinge tiri tinonetsa mwanasikana. Ichokwadi. Mungada kutizivisawo kuti mwanasikana anonzani? Mwana uyu anonzi Bhesi Nyikadzino. Alright. Problem yake yamuita kuti arare? Mwana uyu akatanga ari kubasa, angashanda kuZimplus kuTefi, angashandira mukantini. Saka akangoverekana rimwe zuva akangomuka achiti ndatungwa, saka achingorutsa ngirini ropa. Akazotadza kufema, ndikaenda ndikanomutora, and then ndamutora tikambouya tikambomurapisa. Saka urwere hwake uyu hwane 3 years achingoita ma-on and off, achingoita zvinhu zvacho tanga chitadza kuzvinzwisisa kuti zvinhu zverudzi. Madhokuta anga achiri kumboinvestigata, and then last year akazouya asisatombokwanisa kufema, ndobva ambotanga kuenda paoxygen. And then madhokutas vachida kuti vaite find out kuti chii chingave chiri kunetsa, ndobva vati akaita meningitis. And then after meningitis ndobva astroke left side, haachakwanisa kana kumuka kana kugara, haachakwanisa. Saka mwana uyoyo kuti kana kudya chako kwacho kuri kutomunetsa, asi tikuedza nepatinokwanisa kuti timanikidzire. Chinova chinhu chinorwadza. Saka help yamuri kuda pari zvino kutaura kunoku ndeipi? Ari kuenda here kwana chiremba kunoonekwa nana chiremba? Akanga akaadmitwa kuchitungwiza hospital, akazodischargewa because takashaya mari yekuti aende paCT scan yebrain, and then paida kuti aitwe mamwe matest atakatadza kubhadhara mari dzacho. Saka ndobva tangonzi timutore tiuye naye kumba, ndobva tangouya naye kuno kumba nekuda kuti takundikana kuti tiwane mari dzekuti agone kubatsirwa. Plus aida physiotherapy, hatisi kukwanisa kumuitisa physiotherapy, tiri kungoitawo zvatinenge tangokwanisawo pano pamba, but hazvisiri izvo zvacho chaizvo zviri professional zvinenge zvichidiwa kuti zviitwe. Ipapa musikana iyeyu kwanise kana kumuka, kwanise kana tinotomutendeusa kuti tikaona kuti saidirira ararame kwenguva yakareba, tomutendeusa tomutaridza kune rimwe saidi. Kana kuri kuseni tamuka, anotoda kutogezeswa, ada kutokeshwawo mazino, ada kutogirikina chinjwa mapamba, those oshandisa mapamba. Ezvinezvi mapamba ari kutidhurira, ari kuita pakemesti yakachipa yatiri kutenga, ari kuita 74 cents 1 pamba. Zvinova zvinhu zviri kundiremera zvakanyanya. Ndinomboedza hangu kuti mutsvage mari pamuchina, but pamuchina pacho hapasi kuburitsa mari yakakwana, nekuda kuti nguva zhinji ndinenge ndichibatsirana naye, ndichimboti pane chaanenge ada, kwozoti chikafu chake chaicho chekudya chaicho chaanenge achida kuti adye. Zvinhu zviri kundiremera, handisi kukwanisa kana kutokwanisa kuwana mari dzekuni mari yakakwana yokuti ndimubatsirewo kuti akwanise kuwana kudya. Saizvozvi kuseni kunoko handisati ndawana, ndiri munhu asati abudawo kana kuti ndimbomhanya kwachikwana sezvandosimboita. Handingambokwanisa kuti ndimhanye kwachikwana ndinomutsvagirawo porridge rezviyo, ndo rimwe reporridge raanofarira, handina kukwanisa kuti ndibude. Saka mwana wokuti zvakandiomera, shuwa hama dzangu, zvakandiomera zvakanyanya, handina kana wokuzviudza. Alright, so kune vanoda kukubatsirai vanokubataiwo panhamba dzipi? Inotobatika pa0775 250018. 0775 250018. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, kune vese vanoda kubatsira, makasununguka kunge muri munovabata panhamba dzavataura. Dambudziko rawira umwe rinenge ratiwira tese. Aiwa, isu tiripo pakusvitsa nyaya kwamuri, kuti mutoro haugone kuva mutoro kana tisingatakurirana. Handiti tinofanira kutakurirana mutoro, ndosaka nhasi tiri pano. Ndo nyaya yatangoti tiweze kuzivisai
kune vanoda kubatsira makasununguka ngemuri munovabata mobatsirana navo. From Uncle Saint, the only Zim uncle. But it's not much love.